Inonzi Paivapo. Iri nguva yekuverengwa kwemabhuku. Nhasi tiri kuverenga bhuku redu rengano dzamatambidzanwa rakanyorwa naVaAC Hodza. VaAC Hodza vakazvarwa mugore ra 1924 vakashaika muna 1983. Mungano dzavo tinowana dzidziso yetsika nemagariro ezvakasiyana-siyana mukati menyika yedu yeZimbabwe. Musoro wengano unoti, Mwanasikana navabereki vake. Naiwayo mazuva kwaiva navabereki nemwanasikana wavo. Zvino vabereki vemusikana uyu vakanga vasingade kuti mwana wavo awanikwe. Chikonzero chacho ndechekuti vabereki ivava vaiva nemwana mumwe chete oga. Mwana uyu aingova ari iye ndiye nevanzhe nagotwe wakare. Nokudaro vakafunga zano rokudzika kusima mutemo kana murawo. Mutemo waka, wavakaisa ndewekuti hatidi kuona mukomana anotaura nemwanasikana wedu. Zvino sezvamunongoziva kuti vakomana navasikana imbudzi nemunyu, vakomana vazhinji vakaedza kwese kwavaigona kuti vataure nemusikana uyu. Asi ruzhinji rwavo vakomana ava vose vaiuya kumusikana uyu rwakakundikana kuwana nzira yokuti musikana uyu ataurwe naye nemhaka yekuti vabereki vemusikana uyu vaimurambidza kutaura navanhu vaida kumupfimba. Zvino pakazouyawo mumwe mukomana anove ndiye mukomana akava wekupedzisira. Mukomana uyu zvaakaenda haana kusvikira pamusha pemusikana sezvaiita vamwe vose, asi kuti akasvikira kunze kwemusha kwaiva nemuonde yemukuyu. Mukomana uyu akasvika pamusha apa haana kuda kutaura nani zvake pamusha pemusikana apa, asi kuti akangosviko rusvuura makavi kana kuti rwodzi emuuyu chete. Mukomana uya asati afunga zverwendo rwekuenda kundoita muzvambarara pamusha pemusikana uyu, akati kuna ambuya vake, Ambuya ndibikirei mupunga nemutakura wenyemba, ndiri kuda kuenda kunomema vasikana kunotsvetsva. Ambuya ndokubva vati kwibu kuseka. Vakati, Muzukuru wangu pachakowo apa pawakati mha sedawa ungadiwewo nemwana wemunhu iwe? Ah itaka tione. Mukomana akati kuna ambuya vake, Ambuya, muri kuseka zvenyu rombe richamba. Ambuya vake vakati, Handisi kuseka kuti haungawane musikana kwete. Asi kuti ndiri kutofarira zvawareva mwana wemwana wangu. Kupesvera kwandiri kukuita kuti dai zvangoitika. Ko zvino zvawareva izvi unozvida rinhi? Mukomana akati, Mangwana chaiwo ndinofumobata jongwe muromo ndichiuya kuzozvitora pano. Ambuya vakati, Zvakanaka. Ndoradza zvokudya zvako zvawareva pachoto pamoto. Kana mangwana uchizenge wauya unowana zvose zvauri kuda zvatoibva. Mukomana akati, Ambuya ndinouya mangwana mukanganyamwa chaiwo sezvandareva kare kuti ndinofumobata jongwe muromo. Muchinda uyu apedza kutaura izvi akabva aenda zvake. Nguva zvayakati yakwana pane rechimangwana racho mukomana akaenda kumba kwaambuya vake akati pamusuwo gugugu Ambuya! Ambuya! Ambuya havana kuchimbidzodavira sezvo vainge vari muhope dzokufa. Asi mukomana akaramba achigugudza chete kusvikira ambuya vake vazonzwa vari kutsi kwehope kuti panze pane munhu ari kugogodza. Ambuya vari kutsi kwehope saizvozvo vakazodavira vachiti, Hi, hi, vachibva vamuka. Zvavakamuka vakatora mupunga nemutakura wenyemba vakaisa mumaguchu maviri vakapa muzukuru wavo. Muzukuru wavo ndokubva ati, Ndaenda ambuya, tozoonana ndadzoka. Mukomana ndokubva aenda zvake kumusha kwemusikana uya akanga asingatenderwe kuwanikwa. Zvaakasvika haana kusvikira mumba aewa. asi kuti pahunde yemuuyu sezvambotaurwa kare. Akasvikiroponora makavi ake emuuyu. Zvaingunoponora nekusvuura makavi emuuyu kudaro aiti uku ari kutsenga rwodzi uku ari kukosa mukosi kana kuti muposi wake nguva imwe chete iyoyo. Zvino vabereki vemusikana vakati vachiona izvi, vakati kumwanasikana wavo, Enda unokwazisa munhu uyo. Mwanasikana akaenda akanoti kumukomana uya, Kwaziwai. Mukomana akadaira achiita basa rake chete. Haana kumbomira ayewa, asi kuti akaramba achingoita basa rake chete. Musikana akadzokera kuvabereki vake akavaudza kuti munhu uyu haana kumbomira kuita zvaari kuita. Zvikanzi navabereki vake, Ko, ati anobva kupiko? Mwanasikana akati, Handina kuzomubvunza nokuti ndaona sendingamukanganise zvaari kuita. Vabereki vemusikana vakabva vanyarara zvavo. Kuzoti ava masikati vabereki vakatuma mwanasikana wavo kundopa sadza mukomana uya. Mwanasikana akatora mvura nesadza akandopa mukomana uya. Zvino chinhu chakamukandisa mapfumo pasi mwanasikana uya ndechekuti mukomana uyu akashamba ruoko rwumwe asi achikosa mukosi wake, achinokora musowa wesadza achikanda mukanwa pamwe chete nenyimo. Musikana achiona izvi, akadzokera kumba akandoudza vabereki vake zvose zvaakanga aona. Vabereki zvakavashamisawo zvikuru nokuti vaifunga kuti kuda munhu uyu ainge avinga mwanasikana wavo zvinochiita vamwe vose. Zvino kuzoti zuva rava kundodya mbira, baba vemusikana akaenda kwaive kune mukomana uya. Vakasvikoti kwaari, Hatichimboendai kumba tindotandara tichibvunzana mutonhoro. Mukomana akati, Ndichauya zvangu baba, iye zvino ndichine basa. Chinhu chiripo ndechekuti munda waamai vangu uri pedyo nechiro chemapfeni. Zvino amai vaona nhamo nokufumorova dova runyaririri vachienda kumunda kundogarira makudo, kutya kuti angapedze zvirimwa zvedu mumunda. Tsime ravo Riri kure nemusha zvekare. Zvino ndiri kuda kukurumidza kukosa mukosi wekuti ndinosungisa munda netsime kuti ndigozogona kuzvitakura zvose zviuye pedyo nemusha wedu. Baba wemusikana akashamisika chaizvo kunzwa munhu achiti angagone kutakura munda netsime zvichiuya pedyo nemusha. Vakamusiya ipapo ndokuenda kumba ndokusvikoparidza vahosi vavo kuti ndozvandaona nekunzwa kumunhu ari kusvuura makavi. Kuzoti rwava rufuramhembwe vakamutumazve mwanasikana wavo kuti andotora munhu uya amuyendese kunhanga kwake nokuti mwoyo yavo vabereki vake vari vaviri yainge yatokwaira kuti dai murume uyu angowana zvake mwana wedu tigozotakurirwa munda wedu netsime zviuyewo pedyo nemusha wedu. Zvino musikana akaenda akandotora mukomana uya ndokuenda naye munhanga yake. Asi mukomana haana kana kumbotaura chinhu kumusikana. Akangoramba achikosa mukosi wake chete. Musikana navabereki vake havana kumboziva kuti gomana rakanga richirova imbwa rakaviga mupini. Vaifunga kuti ichokwadi chekuti ari kuda kundotakura tsime nemunda kuti zviuye padyo napamusha pana amai vake. Nyamba gomana raiita pfungira mumoyo rwendo rwembwa. Musikana akashaya mazano pachipfuva nazvo. Akati nechemumoyo, Ko iyeyu munhu rudzii asingambofunga kuti pane chinonzi musikana? Nguva yokurara yakakwana, musikana akaenda kunorara kunhanga yeshamwari yake. Gomana ndokusara rotsamira nyanga richiti, Pachapwa madziva, tichabata maramba. Ramangwana vakazosara vomuka iro gomana rava kumuuyu rokosa mukosi waro. Kuzoti ava masikati, musikana akapihwazve zvekudya akanzi enda unomupa zvekudya izvi. Musikana akaenda nezvekudya akasvika akapfugama. Gomana rakaramba richiita semaitiro aro enguva dzose. Musikana haana kumbotaudzwa, asi kuzoti rachiti piriviri, gomana rakadaidzwazve kuti riende kunhanga, kunova ndiko kwarakanotambarara serunyemba, ndokubva ratangisa kudya nyaya nemusikana waro uya. Musikana ndokubva angorida. Musikana akazoti nechemumoyo, Uri kunonoka uchazvireva. Ini ndakakuda kare. Gomana ndokubva rati, Ini ndapererwa chirongo changu chichi. Chete ndongozviti ndee semuchero wenhundurwa. Zvikanzi nemusikana, Musarove muchisiya musoro wayo nyoka, nyatsotii dofo. Gomana ndokubva rati maoko aro kuu kuombera rikati, Uri kutaura nemoyo wese here kana kuti kutamba zvako? Musikana akati, Kana iwe uchitamba, neniwo ndiri kutamba. Kana iwe uchitaura idi, neniwo pano tsika remberi ndipo panotsika reshure. Zvino gomana rainyara kuti ridure pachena kuti ndiri kukuda. Rakaramba rodimba-timba nemumativi. Kuzoti raona kuti musikana angazofunga kuti izvi inhando rakarovera mwoyo kudombo roti kumusikana, Ndiri kukuda. Musikana akati, Ko, wanga uchiregerereiko kutaura izvi kare? Pane kuti uswere uchinditenderera. Gomana riya ndokubva rati, Zvanga zvichauya nekutevedzana kwazvo. Musikana akati, Aah nhai, ndazvinzwa. Ndipewo nguva ndimbonozeya nyaya iyi. Ndozokuudza mangwana panguva yose yaunenge wada kuti ndikupe mhinduro. Kwanhasi chirega zvako. Usafunge kuti handina kuzvinzwa. Ndazvinzwa. Chete ndinoda kuti urege kutanda tsuro nemunyu mumaoko. Gomana rakatiwo, Zvakanaka, tinozopedzerana mangwana. Kuzoti ava mangwana, gomana rakafumoti nhee. Mambakwedza utonga huchangoti tsvu kutsvuka. Musikana akazoti, Ndochienda negate remvura kumukomana. Ndokusvikotambirwa nenhunzi chete. Achizoti pebvu kutarisa kumuuyu akaona aa chikara chiri mubasa basa. Akati zvino ndanonokaka ini, kuda zvichandisemesa nemunhu anga atondida kare. Ko hazvinei. Mumwe moyo ukati tevera nayo mvura kwaari, mumwe ukati chirega zvako kuenda wanonoka kare. Pakupedzisira musikana akazokwachura moyo wake ndokubva aenda naro gate kuchikomba. Gomana rikati dzatsva kuuya kutsva dzarungwa. Musikana ndokudzoka zvake kumba. Kuzoti zuva ropisa pachipande musikana ndokubva atumwa kunoisa sadza munhanga. Musikana ndokuita sezvaakanga audzwa navabereki vake. Ndokuchizobva anoshevedza chikomba kuti chizodya sadza. Gomana riya rikati, Aa pano ndapatenga nemunyanga wenzou. Ndokubva raenda kunodya sadza. Pashure pekudya sadza, gomana ndokubva ramutsidzira nyaya yaro yakanga yasara iri dindikwa. Ndokubva vazoswera vachibhuya zvavo. Kuzoti zuva rogara miti, musikana ndokubva abvisa nhumbi. Zvikazonzi nemusikana, Zvanzi nababa naamai, kana manotakura munda waamai venyu pamwe chete netsime, Hamungazotitakurirawo zvedu here? Zvikanzi, Zvakanaka. Enda unoti zvanzi ndinoita asi ndinozotodzoka ndoita ndambonotanga zvaamai. Gomana rikati zvino ndoitei? Mukosi wareba uyu. Akati zvino vanhu ava vangatenda here kuti ndingagare pano? Mumwe moyo ukati ramba uchiita zvako zvauri kuita izvi zvishoma zvishoma kusvikira masango akuona. Ndokubva azivana nemusikana wake. Musikana ndokubva atsika mwedzi. Mukomana ndokubva ati ndava kumboenda kumusha kunotakura tsime raamai nemunda wavo. Kana ndaita izvi ndinozouya kuno kuzoita zvakarehwa naamai nababa. Musikana akati kumukomana wake, Chiona kuti wanga uri pano kwenguva yakati kuti. Woenda uchizivawo kuti wasiya mumwe wako. Kechipiri ndekekuti Uri kuziva kuti ini mumwe wako wasiya ndatsika mwedzi. Kana ukanonoka kudzoka, vabereki vakazosara voziva kuti ndizvo zvandava, zvinozondiomera pano ndava ndoga. Mukomana akati, Usambotya zvako. Hakupere svondo nhatu ndisati ndadzoka. Saka iwe sara uri murufaro. Musikana akati, Zvakanaka. Asi endai muchifunga mhaka yatakaita iyi. Mukomana akaenda kumba kwaVaKarabwe akapfugama nechopanze nechoparutivi pemba ndokubva ati, Tichambokusiyai. Vatezvara vakati, Muri kuenda su nhasi? Iye akati, Hongu baba, ndiri kuda kundotakura tsime nemunda waamai zviuye pedyo nepamusha. Nokuti kwazviri kwacho iye zvino chinhambwe nemusha. Vatezvara vakati, Zvakanakai mwanangu, tozokuonai madzoka. Mukomana uya ndokubva aenda zvake. Asi baba ava havana kuziva kuti mwanasikana wavo akanga atsika mwedzi. Vaiva noruzivo rwokuti vanhu ava vakadanana chete. Zvimwe zvose vakanga vasingazvizive. Vakangosara vachiti, Tichauya kuzotakurirwa munda wedu pamwe chete netsime sezvaari kunoita waamai vake. Mukomana uya akaenda, akasvika kumusha akataurira vaifanira kuziva izvi. Ivo vakati kwaari, Hapana chakaipa. Isu ngatitumirei pfuma chete. Izvo zvokuti kune tsime nemunda zvinotakurwa ngatizvikanganwei. Pfuma yeroora yakatsvagwa ikaunganidzwa, kukatsvagwa sadombo kana kuti munyayi akatumwa naMapadza kwavatezvara vemwana. Samutume akaenda nepfuma, akasvika pfuma ikatambirwa zvikapera. Munyayi akadzokera kumusha. Akasvika kumusha akaudza vakanga vamutuma kuti pfuma yakatambirwa zvakanaka. Vanhu vose vakave nerufaro. Zvakwakwati kwapera svondo mbiri, mukomana akaenda kwavatezvara kundotsvaira dota kana kuti kundoonekera. Akaenda akasvika akatambirwa zvakanaka. Vatezvara vaingoti tichaona tatakurirwa munda netsime zvichiuya pano. Havana kuzvitaura kumukuwasha ayewa, zvaiva zvemoyo chete, muromo wakanyarara. Mukomana uya akanga ava mukuwasha pamusha apa. Akagarapo mazuva matatu chete. Rechina gomana rakabva ratizisa mukumbo mukadzi waro ndokubva raenda naye kumusha kwaro. Kumusha uku vakagara mwedzi mumwe chete, wechipiri vakasungira. Zvokusungira zvapera, vatezvara vakati, Vana ngavasvike pamusha. Mukuwasha uya nemukadzi wake vakanosvika kwavatezvara. Pashure pamazuva maviri, amai vemusikana vakati kumwana wavo, Ko, zvamakangozopoya wani murume wako asati atitakurira munda wedu netsime redu? Mwanasikana wavo akati, Zviri kupi amai? Zvokutakura munda netsime hakuna amai. Raingova zano rekuti awane mandiwaniro chete sezvo makanga muchiti hamudi kuti ndiwanikwe. Ndipo pakagumira sarungano.